Takadanwa here muna Kristu kana kuti tiri vatsanana. Munofunga zviri nyore kuudza mudzimai wanhasi, mudzimai wechidiki, kuti aite izvo zvinorambwa nemadzimai mazhinji. Kana Mwari vachinzi vanoziva nhamba yebvudzi zvemusoro medu, vangatadzawo kuziva zviri mufungo wemwoyo medu. Patinoenda kuchechi musi weSabata, tiri kuzviita kuti Mwari vakudzwe here kana tiri kuzviitira for our own glory? Musoro wedu wenyaya uri kutiwo head covering of a Christian woman. Mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa Amazing Word Teaching. Nhasi tichidzidza pamusoro pekuvhara musoro yemadzimai. Please subscribe to our channel, mutena on notification bell, mosharewo nevamwe kana dzidziso yakadai ichikubatsirai. Vhesi redu rekutanga tinoona kuna vaHebheru chapter 4 verse 11 inoti iyo, naizvozvo ngatishingaire kuti tipinde muzororo iri, kuti munhu arege kuvapo unozowa achiteerera nzira iyo yokusateerera. Nokuti shoko raMwari ibenyu rinesimba, rinopinza kukunda munondo unocheka mativi mana, rinobaya kusvika panoparadzana mwoyo namafungo namongo, rinotonga mifungo nendangariro dzemwoyo. Ndaverenga vhesi iyi with intent to tell you kuti it's not always shoko raMwari parinova pleasant kwatiri. Sometimes rinotibaya mwoyo because rinopesana nezvakaipa zvatinofarira zvatinoita. Saka nhasi tinoda kuverenga commandment yakapiwa nani naPauro kuna vakorinde vekutanga chapter 11. Vamwe vano maChristian vanoramba kuti Pauro ainyorera maKristu ese ezuva ranhasi, vanoti ainyorera a certain group of people vasiri isusu. So rambai makatarisa vhidhiyo irori kusvika kumapeto tigodzidza kuti chapter 11 yakorinde yekutanga yainyorerwa ani chaizvo chaizvo. Muchadzidza mugoona kuti ndepapi patiri kurasika. Vakorinde vekutanga chapter 3 chapter 11 verse 5 inoti iyo, asi mukadzi mumwe nomumwe unonyengetera kana kuprofita musoro wake usina kufukidzwa unoninipisa musoro wake, nokuti ndizvo zvimwe nokuveurwa. Pavhesi iri tiri kudzidza kuti mudzimai kana oita basa raMwari, kungave kuprofita, kuparidza, kunamata, kuita anything, anofana kufukidza musoro wake. Vhesi ya6 inoti, nekuti kana mudzimai asingafukidzwi ngaachekererwe bvudzi rake, asi kana zvisingafaniri kuti mukadzi achekererwe bvudzi kana kuveurwa, ngaafukidzwe. Right now ndoda kuti munyatsoteerera mugopeya attention, nekuti same chapter iyoyi vhesi ya15 inoti bvudzi refu rakapiwa kumudzimai kuti ive glory yake, ndo chifukidzo chemusoro wake. So kana bvudzi riri iro covering yemukadzi, so ava vari kunzi pavhesi 6 vavhesi 5 mudzimai musoro wake kana unamata. Zvaakurevei? Zviri kureva kuti ngaafukidzire musoro nebvudzi here kana unamata. Kana asanamati obva abvisa zvekare. Kana oprofita ofukidza futi musoro wake nebvudzi here, kana kuti pane something chiri kurehwa. Tikanyatsotarisa zvakanaka chaizvo chaizvo, tikapeya attention pavhesi 5 iri kutotaura kuti kana asingafukidzi musoro wake akafanana nekuveurwa. Meaning to say, kana bvudzi riri mumusoro, ikavariro iripo yakatsanangurwa pana vhesi 15. But kana onamata ngaaise imwe head covering pamusoro, nekuti akasadaro afanana nemunhu aveurwa musoro, zvekuti bvudzi ririmo zvangofanana nekuti aninipisa musoro wake aveurwa. Kana onamata kana kuita prophesy aine musoro usina kukavhwa anything. Vhesi 7 inoti murume, nekuti murume haafaniri kufukidza musoro wake, zvaari mufananidzo nokubwinya kwaMwari, asi mukadzi ndiye kubwinya kwomurume. Saka mudzimai ndiye kubwinya kwomurume, anofana kukavha musoro wake. Murume kubwinya kwaMwari haafani kukavha musoro wake, nekuti during maservices aMwari tinofana kuona kubwinya kwaMwari only. Saka murume akasakavha musoro wake anova iye kubwinya nemufananidzo waMwari, saka haafani kukavha musoro. Asi mukadzi ngaakavhe, nekuti akasakavha musoro zvaakureva kuti glory yemurume yapo in the presence of glory yaMwari, of which Mwari haafariri kushare glory nemurume.
Vhesi ya10 inoti nokuda kweizvozvo mukadzi unofanira kuva chiratidzo chesimba pamusoro wake nokuda kwavatumwa. Kunyange zvakadaro munashi mukadzi haasi kunze kwomurume nomurume haasi kunze kwomukadzi. Vhesi 13 ndikaiti iverenge nechirungu, vazhinji vedu tinonzwa chirungu zviri nayo. Inoti iyo, judge for yourself. Is it proper for a woman to pray to God with her head uncovered? So takunyatsoona zviri pachena kuti mudzimai musoro wake unoda 2 types of covering. Covering yekutanga ndo yakatoda kuna vhesi 15 yavakorinde yekutanga chapter 11 inoti mukadzi akapiwa bvudzi kuti rive glori yake uyezve chigova chifukidzo chake. Secondly, kana onamata ngaachiita chinovhara bvudzi racho kuti rive covered, head covering yechipiri. Tikaona Testimonies of Church volume 1 page 251 paragraph 2 to 3 inoti, the question is often asked by those who fall under the influence of my enemies, is Sister White getting proud? I have heard that she wore a bonnet filled with bows and ribbons. I hope I am not getting proud. My manner of dressing is the same as it has been for several years. I am opposed to hoops and wearing of unnecessary bows and ribbons. I have worn one velvet bonnet for 2 years without change of strings, except to cleanse them with soap and water. I put the same velvet upon the new frame, and I am wearing it again this winter. Those who Testimonies of Church for the Church volume 1 page 251 paragraph 2 to 3. Same testimony in volume 1 Testimonies of Church volume 1 page 188 paragraph 3. Note, the small bonnets exposing the face and head show a lack of modesty. Panapa zviri kunzi mabhoneti anopfekwa achiexposa face nemusoro zviri kureva kuti hapana modesty. Vakorinde vekutanga chapter 14 verse 13 inoti, kana munhu achiti ndiri muprofita kana ndiriwo mweya, ngaatende kuti izvo zvandakanyora murayiro waShe. Apa hapana kutaurwa a certain group, pari kutaurwa mukristu wese. Chese chakanyorwa naPauro chiri kuenda kune wese anozviti anonamata, anotenda kuna Mwari, wese anozviti mukristu. Zvakanyorwa naPaul zvinoapply kwaari. Vhesi ya16 inoti, zvino kana mumwe anenge achida kuita gakava, hatine tsika yekudaro isu, kunyange kereke dzaMwari. Kana tadzidzisana kudai, hatisi pakuita maarguments kana kuita gakava. Tadzidzisana, anoda kunzwa zvatireva mweya wekereke ngaanzwe, asingadi ngaarege. Ngatirege kuinfluensa vamwe kuti varasike sekurasika kwatakaita isusu. So ngationesanei chokwadi, tirege kuita gakava risina maturo. Ndipo panoperera presentation yedu yanhasi. Mwari vakomborere kuvereka kweshoko ravo. Tisangane zvakare sabata rinotevera. God bless you.